Magombedze vafundisi vedu vekumaseru. It's so amazing. She was just a little girl in this church, Mavis, Sister Mavis. Vamwe hamuchatorangarire kuti ndisisi Mavis. Mavaona vamai and also mai mufundisi. Saka matoshamiswa kumuona ari kuno kumberi. This is what God can do. Hallelujah. Mwari anotransforma. Amen. Praise God. Today is our last Sunday before Apostle comes back again. I've enjoyed ministering. Hallelujah. And last week we had fireworks through Pastor Mabiza. Hallelujah. Hearing the voice of God in turbulent times. Hallelujah. It was good, and it? You need to be able to hear His Gramari. Kunzisosumuka ibva pabhuruku kuenda kuZarefat. Usharamba uri pabhuruku if you don't know how to hear God. Amen. Or you go to the wrong direction. But when we have God and we know how to hear God, doesn't matter what times we are going through, we will, as many as are led by the Spirit of God. The steps of the righteous man are ordered of the Lord. Hallelujah. We need to hear God. Amen. Praise God. Nenyasha Zamwari, we want to talk some more. We must be through in about 30 or so minutes about walking by faith concerning prosperity. Amen. Walking by faith concerning prosperity. I know faith is for everything, but tangatiri kutaura about prosperity. Pastor Apostle vakatanga nesu series ye prosperity. Faith for Bible prosperity. Hallelujah. Hallelujah. Kune vane mari yese yatinoda here. How many are believing God for more money? Hatifanire kutya kutaura about money. Hallelujah. About wealth and prosperity. Praise God. Let's go to Luke chapter 17, verses 11 to 19. We have got a number of scriptures. Ndokumbira vanhu vanoverenga ndekukurumidza chaizvo. Amen. Luke 17 verses 11 to 19. It says, "And it came to pass as he went to Jerusalem, that he passed through the midst of Samaria and Galilee. And as he entered into a certain village, there met him 10 men that were lepers, which stood afar off. And they lifted up their voices and said, Jesus, Master, have mercy on us. And they lifted up their voices, and when he saw them, he said unto them, Go, show yourselves unto the priests. And it came to pass that as they went, they were cleansed. And one of them, when he saw that he was healed, turned back and with a loud voice glorified God, and fell down on his face at his feet, giving him thanks, and he was a Samaritan. And Jesus answering said, Were there not 10 cleansed? But where are the 10? Where are the 9? They are not found that returned to give glory to God, save this stranger." May God bless the reading of his word. This is our foundational verse today. And our key phrase there is as they went. Jesus Christ, the eternal word of God, said to the lepers, Go show yourselves to the priests. Before there was a manifestation of healing. Can we say together, before there was a manifestation of a healing? Jesu vakati endai munozviratidza. Aienda kunozviratidza kumuprista akanga aine maperembudzi, munhu akanga aine maperembudzi. Kana wakuenda kunozviratidza kumuprista, unozviratidza kuti muprista akonfirme kuti wahiliwa. Unenge watoona kuti healing yatovapo. Asi panapa hatisi kuzwa unzizvo healing yakanga yavapo. Jesu akaudza kuvanhu vakanga vasati votaridzika kuti vaporeswa. The word ratawana mufundisi, that was there in the beginning, the word that made all things, rakataura kuvarume vakanga vaine maperembudzi
kunzi endai munozviratidza kuvaprista. Haleluya. Shoko rakadeclare kuti wakaropafadzwa iwo chine marengenya. You need to begin to go. You need to begin to go according to the word. Tell your neighbor, you need to begin to go according to the word. Because Shokorati, as they went, ndopa vakaona manifestation. Mai makoza. Havana kumirira kuti vatange vaona kuti izvo healing yavapo. Shoko rakati, varume vanga vaine faith ava. Varume vanga vaine kutenda ava. Jesu bedzi vangoti chiendai munozviratidza. Haitaurira vanhu kunozviratidza vasina healing. It means in the spiritual realm, it was already there. But as they went, the manifestation happened. Then one, when he noticed kuti ava healed, he went back. He said, zvema priest ndezvimwe izvi, I want to go back and acknowledge the priest. Amen. Jesus Christ, the priest, he is the apostle and the high priest of our confession. Akadzoka kuna Jesu kuzotenda, kuzomunamata. The others, vakaramba vachienda. And listen to the words of Jesus. Were they not 10 who were healed? Saka once the word declared, the word knows kuti healing yatoitika. The word knows kuti zvochi prosperity yatovapo. Zvinobatika zvinozouya as you begin to go. We want to talk about as we go today. Walking by faith concerning prosperity. We need to begin to go. The word has declared you are blessed, woman of God. You need to begin to go, young man, young woman. You need to begin to go according to the word of God. You need to begin to order upenyu hwako according to nezvotaurwa neshoko raMwari. Kwete according to your pocket. Kwete according to your past experiences. Kwete according to the hardness of things in Zimbabwe. But according to what the word of God says, you need to begin to go. There is a going. Yaufanira kutangisa kuita mutsvene. Ukaramba wakagara hapana chinouya wakagara. Ukamirira kuti uone manifestation Mwari vanofadzwa nekutenda. God is pleased by faith. Faith is taking God at his word. Hallelujah. Can we say together, as they went? As they went, they were cleansed. Apostle has been teaching us this series on faith for Bible prosperity. He gave us 3 laws. How many remember the laws which are foundational for our prosperity? How many remember the 3 laws? Of all the laws he has shared with us, 3 of them are foundational. What are those? Those talk about what God has already done. Zvitori established, zvisingachinje. What are those 3 laws? Mkoba blessing munozia. One of the laws. Who knows? The 3 laws are foundational. There is the law of identification with Christ. There is the law of God's grace. Then there is the law of the blessing. Can we say 3 foundational laws? Zvakatoitwa naMwari. Identification with Jesus Christ. Tikapuwa ma scriptures, if you remember. Let's go. Let me quote some of the things. Hallelujah. According to Hallelujah. Identification with Jesus Christ. You know Tauro teaching? God has made him heir of everything. Romans 8:16. The earth is his. Psalms 24 verse 1. The Lord has pleasure. The earth is the Lord's. God has made Jesus Christ heir of all things. And there's also Hebrews 1. 1 Peter 2 verse 24. Jesus came to reverse what Adam's sin brought. Isaiah 119. Okay, here he's talking about obedience. But we need to identify ourselves with Jesus Christ, who has been made the heir of all things.
That's the law of identification. Then there is the law of God's grace. We know the grace of our Lord Jesus Christ. Although he was rich, yet for our sake became he poor. Jesus Christ has already become poor, that we through his poverty might be what? Is Jesus Christ going to be poor for us? No. He has already been made poor, and he already became poor. It's already established. Amen. The law of God's grace. Then the law of the blessing. God has blessed us. Quite a shout. He has already blessed us with all spiritual blessings in the heavenly places in Christ Jesus. Say, I am blessed. I am blessed. Say again, I am blessed. I am blessed. With all spiritual blessings in the heavenly places in Christ Jesus. Hallelujah. If I ask you, how are you? I am blessed. Not because unacho chinobatika. Remember last week, the other week before our pastor shared last week, when I ministered, we ministered about the blessing regarding prosperity. And the part of the blessing in prosperity. Blessing is not something tangible. It is something that is not tangible. The blessing is spiritual. Amen. It's spiritual. You don't say, I am blessed because I have money. Hallelujah. Prosperity is not money. Prosperity is the blessing. The blessing is the prosperity. The manifestations will come because of the blessing. The manifestations, the things are not the blessing. The money is not the blessing. And the money is not the prosperity. Hallelujah. But when you don't have the things, then you say, I am not blessed. But you are blessed because shokorama did not wakaropa fadzwa. Hallelujah. Amen. As they went. We need to begin to go according to the word of God. Hallelujah. Praise God. Today, a number of scriptures which I want to read. What do you need to do as you go? Chekutanga. You need to acknowledge Jesus Christ is the eternal word of God, which has already declared that you are blessed. As you go according to the word of God. Take God at his word. Take the word. You are going because shokoraka taura. Jesu, the eternal word, ndovakati kunewa maperembuzi endai. Saka they began to go according to the word. You and I, we need to begin to go according to the word. Hallelujah. We need to begin to answer my situations according to the word. What does the word of God say about this situation? Even though but according to the word of God, you are blessed. According to the word of God, you are rich. According to the word of God, you are healed. You are the head, you are not the tail. You lend, you do not borrow. You are above only, you are not beneath. Your going out is blessed. Your coming in is blessed. Everything you lay your hands upon to do prospers. You need to begin to go according to the word. You are redeemed from the curse of the law. That is the word. Go according to that word. Amen. If you don't go according to the word, like what we were going to do the other time, I was telling you, tataku toreswa oil, taku anointiswa ground, unengo watiza wanjenga shukokana wakudaru. The word has declared that you are healed. The handwriting of ordinances that was against us has been blotted. There is nothing more I need to do besides just taking God at his word. I need to begin to go according to the word of God. Hallelujah. Can we say together as they went? Saka chekutanga usangoenda uri wewe. Enda uri wakamira pashoko. That's the word. That's the word we are doing today. Go according to the word of God. Hallelujah. Based on what the word of God says, we need to go regarding prosperity. Chechipiri. You need Ephesians 1 verse 3 is the one that declares God has already blessed us. So I am going, I'm a blessed person. The things will manifest as I go. Say to your neighbor, the things will manifest as I go. Right. How does a blessed person behave? How does a blessed person behave? You behave blessed.
Amen. You behave blessed. Hallelujah. You behave blessed. Hallelujah. Haikona kuenda uchidhonza gumbo rako kuti vanhu vazvione kuti you are in need. Nyatsopika tsoka yako zvakanaka semunhu akaropafadzwa. Usanzwise tsitsi kuti vanhu vagokunzwirawo tsitsi. Aiwa. Call yourself blessed and behave like a blessed person. Hallelujah. Amen. Ndikutotendeukawo so ndichitozviparidzira kudai. Kune poto mbiri dzandakutonorasa kumba izvozvi. Dzanzwa nekunamwa. That doesn't talk of a blessed person. Hallelujah. Of course, shoko rinotaura about be content in everything and everything. But kune zvimwe zvinozonyanya. Zvimwe zvimapoto so nezvimwe zvimakapu zvesimbi enda unozvirasa. Amen. Hanti manzwa munhu ataura panapa kuti musatenge zveplastiki because she is blessed. Ari kuda kuti izvo aende according to the word. And ari kukuudzayo kuti wewe futi kwandiri according to the word. The word says I am blessed. Amen. Hallelujah. Kune zvimwe zvinhu zvinobva zvataura nezvemunhu wakare akatukwa ari muhurombo. Go according to the word. Behave like a blessed person. Hallelujah. Acknowledge Jesus Christ as your high priest. Anditka. Hebrews 3 verse 1 utaura tichi consider Jesus the apostle and high priest of our confession. Hallelujah. As we go, let us be thankful. Kune wana akadzoka kuzotenda. Vamwe naini vakaramba vachienda zvavo. I don't think healing yavo yakariveswa. But there is something about coming back to thank God and acknowledge God. Because zvanzi neshoko raMwari vakazomutaurira iye Ishe Jesu vakazomuti you have been made whole. Healing leprosy kukwadza kwainoita inogona kudonedza zvigunwe. Inogona kuchidya and disfigure a person. Saka munhu anogona kuva healed, inogona kumiswa kuti isaenderere mberi, asi ugoramba uchiratidzika zvisina kunaka. Chigunwe chisipo kana kuti chakabenda or whatever because of the leprosy. But this other one who came back akauzwa mamwe mawords. Let's go to that one. Zvanzi chini. And Jesus answering said, were they not 10 cleansed? But where are the 9? They are not found that they may give glory to God, save this stranger. And he said to him, arise, go thy way. Thy faith hath made thee whole. There is a difference between healing and wholeness. Amen. Unogona kuva healed asi ugoramba zvichitaridzika scar iripo. But wholeness will remove the scar. Anything chinotaridza kuti wakatomborwara chinobviswa. Ugoratidzika kuva whole. Hallelujah. Saka as we go, we need to be thankful. Let's be thankful. Tisangova vanhu vanenge vachingoisa maorders kuna Mwari. Tora nguva uchitenda Mwari. Tenda Mwari ndezvavakakuitira. Tenda Mwari ndezvavari kukuitira. Ingotenda Mwari nokuti Mwari ndiMwari. Hallelujah. As we go, let's be thankful. Hallelujah. Then chechitatu, get rid of all laziness as you go. Amini kuenda kae atizive kuti izvo mapristisi achona aiwanikwa kure zvakadii. Dhuze panga pachatofambwa jeni yokuenda. Amen. Mumwe ngaamuse patichanyatsoteerera shoko raMwari. You need to get rid of all what? Laziness. Mupewo ballpen nepepa yekunyora. Unyore manotsi mwanangu. Uchaanida mukati muupenyu hwako. As you go, get rid of laziness. Say to your neighbor, don't be lazy. Don't be lazy. Amen. Ndine mascriptures akawanda veduwe. Akawanda. Ndoda vanhu vanogona kuverenga. Hebrews 6 verse 12. Ndana chaverenga. Kurumidzai 1. Proverbs 10 verse 4. Ndana chaverenga. 2. Number 3. Proverbs 10 verse 26. Ndana chaverenga. Ngatimboverenga iwa ari matatu. Kurumidzai chaizvo. Mavhesi edu akawanda. Tinokuda kuti timboprovokana unto good works. Toda kutsiurana panyaya yehusimbe. Udza wogene kuti husimbe kana.
siyana neusimbe. As we go, we need to be hard workers. Vamwe vanofunga kuti izvo work is under the case, but work was given before the law. Mugarden Adam akanzi chi tend the garden. Was that before or after the law? Was that before or after the law? It's before the law. Saka work is not a case. There is a profit in labor. There is a profit in work. Work is not a case. Amen. Asi vatadza akazonzi chi uchadya cheziya. But it doesn't mean that work in itself is a case. Hatishazvona mushoko raMwari. Okay, verenga mukoma maki. Hebrews 6 verse 12. Yes. That ye be not slothful, but followers of them who through faith and patience inherit the promises. Randy, don't be slothful, but followers of those. We all want to be like Benny Hinn. We all want to be like Joyce Meyer. We want to be like T.D. Jakes and others. But we don't know that the journey that they have traveled. Amen. Haudi kuverenga shoko, haudi kumeditate on the word of God. You are lazy to pray. Rather, don't be slothful or sluggish. Hallelujah. But be imitators of those. So how do you imitate those? They were hardworking. They are hardworking. Hallelujah. The next verse. Hebrews 10 verse 4. Yes. He becomes poor that dealeth with a slack hand, but the hand of the diligent maketh rich. Poor is he who works with a negligent hand, and he becomes poor who works with a slothful hand. Anoita basa rake achinyozera, and will become poor. But the diligent head will bear rule. Amen. Munoziva kuti izvo vamwe vatakadzidza navo isusu tanga tisingashande nesimba iye nhasi vakuti employer ava mabhosi edu handiti, but takangodzidza same class tichigara pamwe same bench, but the others were hard working, asi vamwe vachiita zvekunyozera zvaakuita sekunge chi vasina kuwana mikanda yakafanana, but others were hard working, but others were slothful. And I have told vamwe kuti chi mukasachenjera vachakupinzai mabasa evavavo because vari kushanda zvine simba. Zvanzi he becomes poor. He was not always poor, but you become poor. You invite poverty through kuita basa rako zvine usimbe. Next verse yedu. Proverbs 10:26. Mhm. As vinegar to the teeth and smoke to the eyes, so is the sluggard to those who serve him. Zvanzi zvakai zvinoita vhiniga kumazino anokonzera chi? Vhiniga anokonzera chi? Ugugu. Zvanzi izvo ndo zvakaita slugard kana kuti munhu ane usimbe kune vaya vamutuma. Unokonzeresa ugugu kune vamwe. Haushandike newe. Zvanzi nyope akafanana nechi chinhu chinokonzeresa ugugu. The next set of verses, Proverbs 22 verse 18. Proverbs, ndiana chaverenga yoyo? Even wakadzokora mukoma maki. Proverbs 26 verse 13 and 14. Mukoma John. Proverbs 13 verse 4. Ndiana chaverenga? Mukoma blessing. Verenga itinzwe mukoma maki. Proverbs 22 verse 18. The slothful man said, there is a lion without, I shall be slain in the streets. Zvanzi munhu ane usimbe anoti izvo kune shumba kunzoko ndinourayiwa mumastreets. Anongoona zvinhu zvisipo, anoona madzengerere neusimbe unoita kuti munhu aone madzangaradzimu. Hakuna shumba mumugwagwa. Next verse. The sluggard is wiser in his own conceit than 7 men that can render a reason. He passeth by and meddle with strife long. Proverbs 26 verses 13 and 14. Maiwana. Iverenge. The slothful man said, there is a lion in the way, a lion is in the street. As the door turneth upon his hinges, so doth the slothful upon his bed.
zvanzizvo munhu ane usimbe anoti izvo mumugwagwa mune shumba kumarket square ndo square yatoziva kaisusu kumarket square kwaonekwa shumba zvanzi sezvinoita dho rinongotenderera riri pamahinji paro ndo zvaanenge achiti ari mumubhedha make akakotsira achikoti kumarket square kune shumba hakuna kwaanoenda anoti kwazoendwa hapana progress muupenyu hapana anofarira kurara. Next verse mfundisi kwesu. Okay. The soul of a sluggard desires, and he has nothing, but the soul of a diligent shall be made rich. Even munhu ane usimbe ane madesires wo. You know, saka anoshuvirawo anodawo kudya nyama. Anodawo mazai. Anoda hembe dzakanaka, anodawo kudriver. They want the good life, but they don't want to pay the cost. But the soul of the sluggard craves and gets nothing. How many know that they will always be wishing, but they will get nothing? I wish I had a car. I wish I had a house. I wish I had. I wish. But once they will get nothing, zero. Because my principles ndiwayo ukasamaita awuzviwane. Zvikanzi, but the soul of the diligent is made fat or made rich. The word fat in the word of God talks about riches. As far as diligent will be made what? Fat or rich. Hallelujah. The next set of verses, Proverbs 20 verse 4. Then hallelujah. Proverbs 6 verse 6. Then then the other one is Romans 12 verse 11. Then mukoma maki. Tanga itinzwe. Hanzi hadyari aende kunorima nokuda kwechando. Saka nguva inozenge ichikohwa vanhu oye haana chaanenge ainacho nekuti haana kukohwa, haana kudyara. Amen. Nokuda kwechando. Vamwe vachimukira kunorima minda yavo iye akarara ari mumagombezi achidzirwa. Yazosvika nguva yegohwa manje zvanzi you will what? Beg. You will what? Begging bowel. Begging bowel ndo raanozofamba naro ndipeiwo. Ndipeiwo. Ndipeiwo zita rangu ndini Jimmy. Give me, my name is Jimmy. Takanzwa nyaya yemumwe hanzi vamwe vakazomunzwira tsitsi asina kukohwa baba vemhuri. Zvakanzi ngatichimupai chi? Ngatichimupai, ngatitei bhagidhi renzungu timupe. Tinotomuona here mumwe wedu tomuona here achipa nenzara unaya nemhuri. Mbava vaita sei? Varongana nobva vamupa nzungu dziye. Mumwe nomumwe bhagidhi, mumwe nomumwe bhagidhi. Ndobva mwati iwe chifara tabatanidza takupa nzungu kuti zvikubatsire zvakanzi nzungu dzacho dzakamenywa neusimbe oda kutobva wamenyerwa wapuwa mahara. Okay, next verse mtikonesi nditi yes. Yes. That is an excellent version. And the lazy people should learn a lesson from the way ants mashoshe. And ngavadzidze the lesson from chi mashoshe. Mashoshe anoshanda vedwe. I have watched them work mashoshe. Ari kuenda uku ndaari kuenda uku. Ari kudzoka kuno ndaari kudzoka kuno. Achipesana kudai. Achishanda, achiunganidza chikafu. Ende pamwe pacho tinomauraya tisingazivi, tinomatsika, but that doesn't stop them from doing their work. Even akasangana nerimwe rakuvadzwa, they are not going to say pano panotyisa pano hatichapfuuri nepo, anoramba achingopfuura nepo. Ende panenge pasina mumwe anenge akamira pasaidi achiti fambai. Makamboriona rinenge riri pasaidi fambai hokoyo fambai. Hakuna anenge ari in charge. Makamboriona rinenge riri in charge. Hakuna. Asi akarongeka, ari kuenda, ari kudzoka, akatakura, and so forth. But the lazy people must learn a lesson. Haufaniri kuita zvekutinwa
kuti ushande nesimba. Hallelujah. Dzidza chidzidzo kubva kumasvosve. The next verse. Ndiani ari kutiverengera? Not slothful in business, fervent in spirit, serving the Lord. Hallelujah. Not slothful in business, but fervent in spirit. No, fervent in spirit. That word is spirit. I think kune maversion anotaura kuti, I mean, be fervent in your attitude. Iva munhu anoita zvinhu zvake with fervence, nepassion. Hallelujah. Zvanzi serving the Lord. Even spiritual things must be done with fervence. Hallelujah. Vafundisi hatifanire kuva neusimbe. I mean, zviya zvokuti unozongotora semoni yemumwe, candy sermons. Woya wozoparidza ma-candy sermons. We have got to be, fervent in the way we do things. Wait on God. Spend time in prayer. Ndafarira kunzwa ava senior mudhikoni wedu achiti ndatendeuka ndaakuuya kuzonyengetera maFridays. Aya atinoita ma-all night ayaya. Uyai tizonyengetera veduwe. Uyai tizonyengetera this Friday. Kwanga kusinganyanyotonhora, but panotonhora. But when you begin to pray, unonzwa a warmth coming to you. Zvinhu zvinoendeka neprayer. Hallelujah. Zvanzi serving the Lord. Next set of verses, 2 Thessalonians 3 verse 10. Then achaverenga. Koma blessing. Luke 19 verse 13. Then achaverenga. Hallelujah. Mfundisi. Proverbs 6 verse 9 to 11. Tamboverenga 6 anditika 9 to 11 manje. Saka first one. 2 Thessalonians 3 verse 10. Then akuverenga. Verenga itinzwe mukoma blessing. 2 Thessalonians 3 verse 10. For even when we were with you, we commanded you this: if anyone will not work, neither shall he eat. Hanzi takakurayirai patanga tinemi takakurayirai kuti chi asingashande ngaaregewo kudya. Ende vanhuvo vane usimbe ndo vanoda kudya stereki, but mapostora pora vakati chi asingashande ngaarege kudya. Munoziva kuti mazuva iwayo zvanzi vanhu veTesaronika vanga vakungogara vachimirira kudzoka kwaJesu. Kuti Jesu vaakudzoka. Asi kana Jesu vachidzoka zvinoreva kuti hatichadya here. Ende vanofanira kukota mavhesi handizvo ndezvana Marita. Isusu tiri vana Maria. Mumwe takazomuti saka zvakadaro toda kuona kuti uchadyei. Vana Marita vanodiwa futi vanoshanda. Vamwe vakutora mawedzi aJesu vachitaura kuna Marita tu kuti vapambe usimbe hwavo. Ende yeti vanoda kudya. Shanzi zvakanzizvo Mary has chosen the better part. Saka I have chosen the better part. Saka uchadya izvozvo. Kune vamwe sister vaiti kana vaona ende vaisinzwa vamwe vamuka vakushanda vaimba vatanga kutaura nendimi stereki vari mumagumbeze kunge ndo vari kunamata ikokoko. Zvino mumwe akazoenda akati aiwa sister nguva yekunyengetera yapfuura, uyai tishande, ndiro dziri kuda kusukwa, mba muri kuda kutsvairwa, pari kuda kubikwa. Toita izvozvo tichitaura nendimi, tichibika tichitaura nendimi. Hallelujah. Zvanzi asingashande ngaaregedze kudya. Luke 19 verse 13. Ndana chaiverenga. And he called his 10 servants and delivered them 10 pounds and said unto them, do business till I come. In the version akasiyana ataura zvakawanda, occupy until I come. Do business. Zvanzi trade. Another version says, put my money to investment. Invest my money until I come. Hallelujah. Do business until I come. Hama dzangu, we need to be diligent. We need to occupy until Jesus comes. We must not just sit around lazily and do nothing. Amen. Inini ndaimboita zvemakeke. Ndomva I got to a point when I felt it was really taking my time. Balance. Nebasa raMwari kunoku. Saka ndakasiya zvemakeke. And then but I came to a time when I began to say, I wish I had not done that. Because I used to kugara ndiine mari. Ma pledge ayanda ongosinga ndishaye pa pledge ndichigara ndiine mari
from macakes ndobva ndasiyana nazvo. But recently God has given me a breakthrough. Nenyasha dzamwari, I saw a lady, a woman. Kudzimba, she was renting. Pamba pevanhu paairenta road iri kuseri kumba kwedu kuEmerald Hill. Achirenta pamba paari kurenta pasiri pake, she had around 600 road runners. Pamba paari kurenta. Ini ndiri paseri paipai, ndandisina kana ndasikasvike 10. Ndikarebukika pane zvakadaro. Ndikati inini handisi kurenta, this is my house. We have got all this house, we've got all this yard. Mwari ndibatsire. Ndakazvininipisa ndikatsvaga Mwari. Iye zvinezvi maroad runner mahands ari kutengeswa $10, majongwe $15. Hanzi ndiri kuendesa vana kuchikoro. She drives her own car. Achibhadhara rent yekuma several hundreds every month, ichibuda achibhadhara. Achidya chikafu chaanoda chakanaka. Vana vake vari kuenda kuchikoro. Achigara zvakanaka. Achirenta. Haizimba yake close to 6. Akaenda koneni ndiani? Angari para. Handisi makadziona. 600. Handiti zvomufundisa. 600 my road runners. Ndikati kana. Zvatopera zvokusimbe pandiri. Zvatopera nezita raJesu ndibva ndaenda ndibva ndatotanga. Iye zvinezvi I think we are in the second and half month. They are close to 70. Dzandatova nadzo kumba. Ende manje ndinenge ndane an electric hitcher. With an electric hitcher unogona kuhecha, dzinogona kuhecha about unogona kuisa mazai about 100 or 150 in the hitcher. Achihecha one time. Dzimwe dzichirarira, dzimwe dzichihechwa nehecha yachona zvichingoendeka. Ende kumarket yako Mwari vachikutungamirira uchitengesa huku haugari usina mari. Saka I arose and I began to go according to the word of God. That is the message today. We need to begin to go according to the word of God. Tisangoramba takagara tichiti mari iri kunetsa. Muno muZimbabwe, you can do something. Iye zvinezvi hanzi vanhu havachadi mabroilers. Vakuda maroad runner. Saka market is big out there. Hallelujah. As they went. Next verse. Hallelujah. When she gets up from the sleep, a little slumber, a little folding of hands to rest, and poverty will come on you like a bandit. Like an armed. Zvanzi uchamuka rini kweiwe simbe. It means pane zvinoenderana usimbe nekurara zvinoenderana anenge matwins. Usimbe pane kurara kune mwero but pane kumwe kurara kunozoenderera mberi. Hanzi anenge achingoti regai ndimboti a little slumber, a little sleep, a little folding of the hands. Makambona zvazvinoita kana ukadaiwa maoko ako so. Amiri zvazvinoita kuzvihaga uri mumagumbeze. Zvanzi chi a little folding of the hands. And what will happen? Zvanzi so. And your poverty, kwete nhamu yomumwe yako yakanangana newe will come to you like a vagabond and your need like an armed bandit. Hallelujah. Proverbs 18 verse 9, Ephesians 5 verse 6, Nehemiah 6 verse 3. Proverbs 18 verse 9 ndena chaverenga. Ngatifambe tipedze. Ndena My sorry. He also that is slothful in his way is brother to him that is a Okay, verenga kuti my dambuza. He also that is slothful in his way is brother to him that is Vanzi ane husimbe nemharadzi. Mune anonzi mharadzi, munhu anoparadza, anodestroya. Kwanzi they are brothers. They are brothers. Mukoma nemunyinyi wakaberekwa namai vamwe chete. Ephesians 5 verse 16 naNehemiah 6 verse 3. Ndena chaverenga Ephesians 5 verse 16. Mukoma blessing. Nehemiah 6 verse 3. Hallelujah. Ngatikurimidze toni. Ndikoni chagonda ndiverengerewo Nehemiah 6 verse 3. Ndakuita zvekutopika. Then 1 Thessalonians 2 verse 9. Fundisi kabudura 1 Thessalonians 2 verse 9.
Proverbs 6 verses 6 to 8. Mkomagodi, Proverbs 6 verses 6 to 8. We are almost there. Hallelujah. 2 Thessalonians 3 verses 10 to 12. Matthew 25 verses 26 to 30. Mkoma blessing. Matthew 25 verses 26 to 30. Mkoma blessing. Hallelujah. Tinenge takutopedza. Pane a few verses dzirapa pamusoro pe zvishomanana hatichapedzisira nawo, but let's start now. Ndiani ari kutangisa? Yes. Redeeming the time or making the most of your time because the days are evil. Hapana nguva yekutambisa. Usarambe uchiti anzi postponement is the thief of time. Start right now. Begin to go right now. When must you begin to go? Right now is when? Right now. Your plan must be to begin to go right now. Pavakaunzwa naJesu kunzizvo go and show yourself. Vakambona nazika here? Vakambva vatotangisa kuenda. As they went. Saka there is no more wastage of time. Begin to plan your business. Begin to plan that which you want to do. Usaverengere. Hallelujah. The next verse, Nehemiah 6 verse 3. And I sent messengers unto them, saying, I am doing a great work, so that I may not come down. Why should work cease, whilst I live, and come down to you? Wangotanga chete, beware of time wasters. Ma-time wasters chavo ndichokuda ngokudaidza kuzvima-meeting, kuronga, and you get distracted. Beware of being distracted nema-time wasters. Watanga kuenda chete, ramba uchienda. Hallelujah. Next verse yedu. 2 verse 9. Don't you remember, dear brothers, how hard we worked among you, night and day we toiled and sweated to earn enough to live, also that our expenses will not be a burden to anyone there. These were men of God. This is a verse to us also, vafundisi, and so that we will not be a burden kune vanhu. Hallelujah. I don't want to be a burden kwamuri. I have called some of you. Thank you so much for receiving my calls in Chikumbira here and there, but I don't want to continue being a burden. I want to be a blessing. Chigona kukusurprise yaone ma eco cash. Amen. Kuti ngoendaiwo munomwawo Coca-Cola. Hallelujah. Ndiri ndikukupawo mari. Hallelujah. Zvanzi we labored, working hard night and day, so as not to be a burden kwamuri. Wafundisi, this is our verse. Proverbs 6 to 8. Tamboiverenga. Okay, ngatisiye iyo yeshe. Regedza yenyu Mkomagodi. Hallelujah. Hallelujah. 2 Thessalonians 3. Ndela kuverenga. Verengai minister. Simudzai voice renyu chaizvo. Nyangu patanga tiinemi takakurayirai izvi. Kana munhu asingashande ngaaregedzewo kudya. Nokuti tonzwa kuti kune vamwe vanofamba pakati penyu vanovamba nenzira isina kurongeka, vasingamboshande kana, asi vanhu vanongori pabasa, vachingoita basa risina maturo. Zvino vakadaro ivavo tinovarayira nekuvakurudzira muna Ishe wedu Jesu Kristu kuti vashande murunyararo, vadye chingwa chavo. Inoparidza yega. Hanzi kune vamwe vanga vari mabusy bodies. Vanonzi mabusy bodies vanenge vari busy asi havasi kuita profitable work. Vanenge vakashanyira kwana baba namai matikiti,
vakaona vachishanda mugadheni votombomira kuti vataure nyaya naye. Kune vamwe vokuti akangosvika chete pari kushandwa unoona vanhu vese vamira kudai achingotaura akabva ipapo woendazve kune mumwe mabusy bodies but not zvebasa rinounza profit. Zvanzi tinovakurudzira kuti ngavashande vadye chingwa chavo. Amen. It means vaingodya chingwa chevamwe zvashandwa nevamwe. Chimbogarai pasi tionane kani, chimbozororai kani. Ndikana munhu akauya kana ndiri mumunda wotondijoina kumunda ikoko toshanda ikoko pane kuti undikumure. When we were coming from Nyazura takafonera Pastor Maichinake because we were going to pass through Marondera. Takusvika kumacheki zvikanzi mama ndiri kufamu vari kukohwa peas. Saka regedzai ndisangana nemi kupa mashops parodi paya tikupewo peas. Ngati munhu waMwari musakumuke kumunda because ina handidi kukumurwa kumunda. Musakumuke takupfuurira kumarondera because you are busy, you must redeem the time. Takapfuura tina kupfuura neko kumunda. Hatina kuvamisa basa. But kune vamwe asingatongonzwe zvichimunetsa ende kana afona anotaura achinonoka arikuda ini pamundoignowa foni ndosiya foni mumba pamwe paya pandisingaidayire paya ndatosiyira izvozvo tinongofona zvisina basa. Amen. Next verse Matthew 25. Pane dzimwe ndangofona kuti ndingonzwa kuti muri sei asi tanga tichiteze nezuro. But his Lord answered and said to him, You wicked and lazy servant, you knew that I reap where I have not sown, and gather where I have not scattered seed. So you ought to have deposited my money with the bankers, and at my coming I would have received back my own with interest. Amen. Vanga vapuwa, sorry. Therefore take the talent from him and give it to him who has 10 talents. Amen. Vanga vapuwa matarenda vese vari 10 kudaro, but iye uyu akangodecide kunoviga rake tarenda zvikanzi I know my master, he's very wicked. Anota say anodyara anokohwa pasina kudyara ende achiunganidza pasina kuti ase pasina gathers where he has not scattered. Zvikanzi you are a wicked servant. Why zviziva zvese izvi kwadi kutora mari yangu wainoisa hako, at least the least you could do with my talent kunoisa hako kubhenki rowana interest nekugara kubhenki pane kuti ucherere muvhu. He's saying, he was so lazy and he thought kuti izvo work is a case, but simba rekudhiga kuti adyare tarenda akariwana asi achiti chibasa rakaoma but rekudhiga kuti awike tarenda akariwana. You see, the devil is a liar. Don't my busy bodies, busy bodies, but what you are doing is not profitable. You need to begin to do what is profitable. Hallelujah. Kwete busy bodies yekuenda kumba kwamai nhingi munoita hours muchingotaura. Baba vakutodzoka kubasa, at least waitawo kugadzirirwa kudzoka kwababa kumba manheru from work. But vachasvika kumba vawana tsvina yavasiya, even bed chaiyo haina kuwaridzwa neusimbe. Manepi emwana chaiwo hauna kuwacha. Zvakawanda zvazvekuchiyeri izvi. Okay, pane nyaya yeproviding for the family. Takunopedza manje. 1 Timothy 5 verse 8. In the next 5 or so minutes we must finish. 1 Timothy 5 verse 8. Mwe ngaiverenge yoyo ndiani achaverenga. Next set of verses tobva tapedza. Mukoma blessing. Mwe ngaiverenge Proverbs 24 verse 30 to 34. Proverbs 24 verse 30 to 34. Mukoma blessing. Proverbs 19 verse 15. Mai chagonda. Deaconess. John 5 verse 17. Fundis Gwesu. John 5 verse 17. Proverbs 12 verse 24. Mukoma amaki. Hallelujah. The last one is Proverbs 14 verse 23. That's our last verse. Hallelujah. Hallelujah. Our first verse, 1 Timothy 5 verse 8. 1 Timothy 5 verse 8. Yeah. But if anyone does not provide for his own, and especially for those of his household, he has denied the faith and is worse than an unbeliever.
hanzi kana aripo asingaprovide for his family aramba kutenda ende atoipa kudarika munhu asingatendi. Vamwe vanhu vanoda zvekuwana, iri shoko iri kuvarume, hanzizvo vanoda zvekuwana asi haana basa raari kuita rokuzosastena mhuri yachona. Before God gave Adam a wife, he gave Adam work to do. Amen. Takanamata nevamwe brother in the house mwana, I don't see him here, but even dayangari panapa ndayamudza. His prayer request was, I want a wife by the end of this year. But before, and vamwe vanobva vangoti just because yaitwa prayer request tongomunyengeterera. I said no, we can't do that. No, what are you doing for a living? Haasati ane direction, tikatotangana ipapo. Because mudzimai anoda kuchengetwa, vanhu vanoda kuchengetwa. Amen. Ndokunyengeterera kuti uwane mudzimai, iwo wachona hausati hausi kuzviriritira, unotora mudzimai kuti uende naye kumba kwababa naamai. Hazviziri izvo. Saka zvanzi asingachengeti mhuri yake is denied the faith. We are not going to help to deny the faith. Next verse. Proverbs 24, verse 8 to 34. Amen. I went by the field of the sloth Ndakapfuura nepamunda wemunhu ane usimbe and by the vineyard of the man nemupamunda wake wevineyard wake voice of understanding. iye murume yeye asinganzwisise. And there it was, Ndikauona munda wake iwoyo and overgrown with thorns. wakazara neminzwa, Its surface was covered with nettles. hanzi wakazara nezvinobaya, mafeso nezvidhongi. Its stone wall was broken down. Kana zvanzi panga paine madziro ematombo but akanga awondomoka. When I saw it, I considered. Pandakazviona izvo zvanzi ndakafungisisa, I looked from it and this ndakatarisa munda iwoyo ndobva ndagamuchira kutaura uko. a little sleep, Kakurara kashoma, a little slumber, kakumbokotsira zvishoma, a little folding of ndichingopeta hangu maoko angu zvishoma kuti ndizorore. so poverty will come Naizvozvowo urombo huchauya kwauri and you want like an armed man. nezvaunoda zvichauya sebhanditi kwauri. Ivhesi ratamboverenga but hatisina kudzokera sure. Munhu uyu akazosvika apa nekuti aidisa kurara. Zvanzi a little sleep to rest. Anga akarara usiku hwese but mangwanani achiri kuda kuzorora. Usimbewo ndiwo that's the best description yeusimbe. Kuzorora usati waneta, usati washanda asi uda kuzorora. Unonzwa munhu ataura na 8 mangwanani ndoda kuzorora. Iwangu wakarara. Wanga uchiroya here usiku. Hatatauri zvakawanda. Okay. Proverbs 20 verse 13. Ndanata. Proverbs 20 verse 13. Ndananai. Atina. Verengai. 20 verse 13. Love not sleep, lest thou come to poverty. Zvanzi love not sleep lest thou come to poverty. Love not sleep. Ikuenderera mberi. Open thine eyes, and thou shalt be satisfied with bread. Amen. Vhura maziso ako as in wake up. Vhura maziso ako unoramba wakakotsira wakatsinzinya mukukotsira. Amen. Basa mangwanani, nyange vakuru vakataura daro, basa ndirini? Mangwanani ngwanani. Hallelujah. Before I came here, ndatombosvika nekuhuku dzangu, tinokushuva kuti dzakamira zvakanaka. Hallelujah. Mangwanani ngwanani. Hallelujah. Next verse. And love not sleep lest you come to poverty. Saka kureva kuti kurara neurombo zvinoenderana. Pane kurara kune mwero hama dzangu, kune kunozoenderera mberi kwatova madhimoni chavo. Okay. John 5 verse 17. Then mfundisi kwesu John 5:17. Proverbs 12 verse 24. Koma Mark. Then the last one, Proverbs 14 verse 23. Mfundisi matikiti timatapedza edu. But Jesus answered them, Jesu akavapindura achiti, My Father waketh, baba vangu vanoshanda and I wake. and I work. Who is your father?
God is your father. God is a worker. Zvanzi naJesu, my father worketh, hitherto I work. Neniwo ndinoshanda. Work is not a case. Otherwise, God would be cursed. Because God is a worker. But God is not cursed. Hallelujah. He is actually the blesser. Hallelujah. Saka basa hakusi kutukwa, farira basa. Farira basa. Usagarire maoko. Muka mangwanani ngwanani. Zvanzi love not sleep. Rara zvine mwero. Hallelujah. Next verse, Proverbs 12 verse 24. Our second last. Then I'll kuiverenga mkoma makia. The hand of the diligent bear rule. But the slothful shall be under tribute. Under tribute, it means uchabhadharira zvese. Chero pari kudiwa 4 stitches dekusona unoenda kwatailor unochargewa $2. Nezvaunokwanisa kuita. I want to tell you, with the Holy Spirit of God in us, we have what it takes to live a debt-free life and also a tribute-free life. Amen. Mfundisi vakauya vakandigira mawiki, vakatigira mawiki emarambi ayaya. So he was going to tell me marambi anoda, she was telling me anoda service. Munoita so ndikati zvandakutoita izvo. Ndakachigona kuchivhura ndinochikurumura chirambi chiya. Mapisi kudai so ndigo cleaner wiki yachona and everything. Namweya mutsvene vari mandiri. Namweya mutsvene vari mandiri. I can service. Dai neusimbe manjeka. Nezvaunokwanisa kuita unongoshokodedza vanhu ndiko kubhadharai. Iyo mari yacho unayo here kubhadhara yacho? Hauna. Nezvaunokwanisa kuita ita. Bvunzai vakomana vari kumba kwangu, ndinogadzira zvinhu, ndinoshanda nemaoko angu. Zvandisingachogoni zvandodedzera vanhu kuti vanhingirikirire. Asi zvanzi chi, the hand of the diligent shall rule. Ane mari atova shefu. Chero ari mwana mudiki akadai saningati chef murungu wedu auya, murungu wedu mwana mudiki akadai anenge atova chef. Atova murungu, ndiye akutotonga. Hallelujah. Atoita mota ndiye atova chef ipapo. The hand of the diligent. The last verse is Proverbs 14 verse 23. Yeah. Okay. All hard work brings a profit. But mere talk leads only to poverty. In all labor there is profit. Idle chatter leads only to poverty. Kungotaura chete, vamwe vachishanda, muchingotaura chete. Gore rinoya here, muchandiona. Gore rinoya ncharima. Gore rinoya svondo rinouya. Zvandiri kuona zvikuru. Mwari vari kundiratidza zvakasimba. Zvekuti ndikazviita izvozvo, kochizviita kapane kungotaura chete. God has shown me that I'm a great person. I know. But you need to begin to go according to that word. You need to begin to do something according to that word you have received. Ukangotaura chete, it will lead only to poverty. Hallelujah, vachene vamwari. Tabatsirika nawe here nhasi. Iye nhasi anga chingoita kunge semina, ungamboti tangatauya kuchechi. Because we need to begin to go. Nyaya urombo uri kufanira kuenda, nyaya kushaya dhora iri kufanira kupera hama dzangu. Nyangwe zvinhu zvakaoma muZimbabwe, but isusuka, we've got to know that we are under another government. Tiri vekudenga. Hallelujah. Tiri veshoko raMwari, tiri vana vaMwari. Munyika yeEgypt maiitika zvakasiyana-siyana, asi muGosheni zvese zvichiendeka. Isu tiri veGosheni, tiri vatakaropafadzwa. Hallelujah. We need to begin to go according to the word of God. We need to begin to work according to the word of God. We need to begin to order our lives according to what says the word of God about us. Hallelujah. Taropafadzwa here. Kana usina kuzvifarira, inini ndazvifarira ini. Inangwe mufundisi da huku kuFinland. Huku dzenyu munogona kudzita huku. Imwe muya mufensi nemwe, we are allowed to do it. Munoziya. You can do my road runner. Fire. Amen. Dr. Mbeu yacho jongeni sheshi munamshora. Amen. Hallelujah. Mogadzira chirugu mukoma Knoxman. Mazvinzwa? Gadzirai chirugu.
I'm telling you, we need to begin to, let's do what we can do. Chembo imagine, ema 10 lepers ayayi. Vangonzwa the word, tokundwa nema 10 lepers. Vakabva vangoenda before there was any manifestation. And as they went, zvinhu zvakatanga kuitika, as they went, hama dzangu, let's begin to go. God is on our side. God has spoken. God has blessed us. Begin to go according to the word of God. Hallelujah.